Hello guys, tinokuchingamiza muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. I hope you are having a wonderful Wednesday. Regai titange nenyaya yekutanga. Ndakaurayisa mai vangu. Tete regai nditaure zviri kundidya pakati pemoyo wangu. Ndakaurayisa mai vangu kundibereka ende chiri kunyanyondirwadza panyaya iyi ndechekuti hazvina kuitira kun'anga okuMozambique kumushure kuropa, asi zvakaitika muno muZimbabwe mukereke yevanhu vanotambisa zita remusikinado. Zvirokwani it's a cult and it's in plain sight. Vanhu ava tinodya navo, chechi dzavo dziri pamhene, asi kune mashady dealings anoitika behind closed doors. Chinowanza ndechekuti unotozviziva kuti watonyora madhaka waurayisa waunoda waremadza hama. Tete pabasa pataishanda pave nemukomana wandichati Luke airatidza kuti zvese zvake zvakange zvakarongeka, from the way he dressed, the way he carried himself. Waingoona kuti iorder yega zvisina kuudzirwa mukati. At his age aiva vast of properties ende mota dzine mutupo kubva dzakabereka vhiri kumashure kusvikawo dzine mhino mberi. Ndaishaya kuti metsi dzake anodzifambisa sei kusvika ndaita zvivindi zvekubvunza. Apart from his salary, ndeyapi mamwe mahustles aiitisa vanhu mari patown? Luke akapindura kuti yaiva Grace yake amusvitsa painge ari. Grace idzi ndaidzida nokuti Luke tainge tiri same department, same pay grade, asi taitorarama two different lives. Tete ndakatodza kuti ndaizoita tsika nditsikewo naLuke kuita webhande nebhurugwa chaiwo. I'm sure Luke ndikaramba ndakamutsoma aizondidzidzisa 1 or 2 tricks dzekutsvaka mari patalala. After all, Luke aiva holy brother, vaya vanabhudhi vekuchechi vanogara vachitaura nezveBhayibheri, always leading an exemplary life. Pabasa they are always on time, vachiita basa ravo zvemazvo. Tete takazvarwa tiri vatatu, inini, hanzvadzi yangu Lois nemunun'una wangu Lee. Baba vedu vakashayika tichiri vadiki, vaita tsaona kubasa, vakawirwa netsimbi vachishanda ikavakuvadza spinal cord. Havana kufa ipapo asi vainge vaparara vasina chevokwanisa kuzviitira, vainge vava cabbage. Compensation yekukuvara kubasa kwavainge vaita yaishanda kuzama kuvarapisa physiotherapy chino nechino, asi zvakakona n'anga murapu achida. My dad passed on in nditori form 1, tikasiva tigara muka 4 rooms. Lucky baba vainge vakatenga imba zvokwadi. Tete I developed a deep respect for my mother. Mama vakashingaira kuti kudza tose tiri vatatu. She never remarried, chero hazvo vakasiyiwa vari vadiki. Mama vakati akamusika vachishingirira tichienda kuchikoro, hatina musi watakarara nenzara, plus kuzochengeta baba kwavakaita. Vakakuvara baba kwaisava love isingaperi mukati memoyo wangu. Dai vanga vari vamwe vaigona kutiza baba ndokuti vainge varemadzwa kubasa, asi she stayed. Ndiyo yainzi for better or for worse kai. So I loved my mother deeply, as well as my 2 siblings. Tete ndaizenge ndakakwirirana naLuke tava bhande nebhurugwa. Everyday ndaimuka ndichisenderwa ma-inspirational quotes achinditi dzimwe nhamo dzinokonzerwa nemagenerational spirits asingadi ubudirire, saka taifanira kuti tinamate. Taenda kuma-cell prayers naLuke. Tetewe, imiwoye hamuna chamakaona. Ndaigoziva kuti amapere akare mumagwaro matsvene kuti anouya akafuka makushe wai ndiLuke. Dai ndakaziva kuti ndizvo zvandichazosangana nazvo in the near future, dai ndakaretreata ndakatreata Luke like a virus, ndichitambira kure chaiko. Manje tete Luke got me by his clothes, zvekuti ndainge ndisachangoone anything wrong by being associated with him. Tete Luke akabaniudza kuti during prophecy time last church service yavo, pastor wavo ainge andiona, saka ndaida kuonekwa naleader wechurch iyi. Tete Luke akandiudza kuti leader wechurch iyi aiva asingaoneki zvechiwhai, saka I was very blessed kuwana time yekuita one-on-one with the church leader. Ndakanzi ndinofanira kuona leader uyu musi Wednesday. Tete I was so excited. Kana ndazoita mari say Luke, aiwa ndaibva ndatendeudza mhuri yose, ndovagira mai vangu imba, ndovabvisa kulocation, ndombovakwidzao ndege vambofara.
kana aiva ari ma-generational spirits ainitadza kubudira ndaida kuamanisa. Ainge anyangira yaona tete ndakaenda kuservice kuya mukuru wechechi aidaidzirwa kunzi Most High. Tete Most High avasims vaitogara pachurch apa as entrance to his living quarters was private. Vainge vasingaonekwi chero maservice vainge vasingauyi, vaingopa mablessings avo vari kumaterrace. Ona very interesting. Takapinda murume aigara Most High mutete, makamboona munhu akaita yellow aiva nevhudzi raisvika kumusana, airatidza kuti hapudi panze zvangu chose. Akandikwazisa, he was very welcoming. Akanditi zvose zvaindinetsa was going to be a thing of the past. Hamuchiona ndivo vanhu vakadaidzwa vakadavira nokubhadharisa, no funny business, just straight to the point. Kuti ndaizive kuti kusabhadhariswa ndaizobhadhara with someone so dear to me. Nezvandaishuvira mukati meupenyu. Tete ndakaradanuka, ndaiti ndawana mukanazve. Apedza akati aiva anzwisisa, akanditi ndinyore mazita of my 3 favorite persons pabepa. Indaingoo ne 3 favorite persons. My mother ndiyo number 1, my sister and my little brother. Ndakamusvitsa bepa riya, akarikanda mufireplace rikatsva, akandinanzvisa dota rebepa riya. Pose apa handina kuona anything which was out of place. Ndaitoti ndiyo deliverance yacho from generational spirit. Manje this time ainganyangira yaona ndaizomangaridzirisa once and for all. Tete Most High ava vakasumika vakatora imwe simbi yainge huku. So mumba mavaigara maive nematiles akare aya ehudu. Saka Most High vakatora huku vakamuvha tile 1 vakanditi ndibaye pasi. Paiva neburi raivapo. Tete ndakatevedzera zvairehwa naMost High. Ndaiti ndiri kubaya maproblems angu kuti afe. Most High vakanditi ndibaye, ko ndaingobvunza kuti ndiri kubaye. Pekutanga pandakabaya pane chandakanzwa. Most High vakanditi ndirambe ndichibaya. Zveshokwadiwo tete ndakabaya kusvika ndatanga kunzwa kuti pane chandabaya, asi chandabaya chacho ndainge ndisingachiona. Huku iya yakabuda ine ropa, vakariwaipa, vakaridzorera panzvimbo, vakanditi this was going to be the start of great things. Ndakaitwa escort out of kwaigara Most High vaya. Ndakawana lungu akandimirira, akanditi ndaitofanirwa kushinga rwendo rwacho rwaive rurefu. Ndakashaya kuti aive nei, ndikati anondisvitsa kumba. Ndakasvika pamba pakanyarara kuti zii pasina kana malights, which was very very strange. Nokuti pamba paisagara pasina munhu at any given time. Tete ndakazonzwa nemuvakidzani vedu maikliyo kuti mama vainge vamhanyisiwa kuchipatara. Takasvika masiblings angu akasuwa, vakagara namama pamubhedha. Takabvunza Lois kuti ko chii chainge chaitika. Akanditi mama vangotanga kuti ndiri kubaya pamoyo, asi vasera vari fit. Takabvunza kuti zvainge zvatanga nguva yai, vakanditi kuma4 zuva ravira. Tete tidzokuva dzananga ndina Most High. Instinctively I knew, ndakaziva ropa rainge riri pahuku. Ndini ndainge ndahuka mwoyo wamai vangu ndikavaurayisa. Mama vakavhura maso avo ndokunditarisa. Vaitidza kuti vane zvavaida kutaura, asi vakakundikana. Mama vakafema kwekupedzisira ndiyezi. Tete ndakaona rima. I loved my mother dearly. Chandainge ndaita chii. Ndakawividza tete zvekuti vakambozama kundikansela, asi zvakashaya basa. Hama dzakazoudzwa, asi everyone was shocked. Rufu rwakaitwa rukapera. Grief overtook me. Ndaizviblema nekuzvishora pamwe chete. Dai ndisina kumbochiva upenyu hwaLuke, mai vangu vari vapenyu. Asi I needed to confront Luke. Aiva ndipinza mondo wenguruve ndisina mvura yekugeza. Ndakangotanga kuti ndikafunga kadhiri ndikanoapproacha chero munhu ndaibva ndawana mari. Bit by bit ndakatanga kusimuka zvekuti ndakapedza ndava kuwina government tender nemaprivate tender paibuda mari zvino. Ndikangotenga dzimba dzandaishuvira kuti amai vangu dai vari vapenyu vangadai vachizofarawo, asi ndakaona kuti ndainge ndaita my mother a sacrifice. I hope she forgives me one day. Handina kuzviita ndichida. I was triggered ndichifunga kuti zvinhu zvakachena izvo, kuchena my food, kushandisa ropa roga roga. Ndakazokonfronta Luke kuti aiva ndipinza mudhiri rekutengesa nhungu raiva randipinza ma1. Akanditi ndakapata, I should have chosen to sacrifice my body or
vamwe munhu. Ndobva ndakazoti bengeni tete, despite Maria aiva naloko anga asina mukadzi, mwana even girlfriend chayo taifunga kuti is disciplined, izvo kwane imari yekuromba zvese zvekuzviita brother Holly was just an act yekuti angorecruita vamwe vawandi. My little brother Lee akaita accident akafunika makumbo, his wheelchair bound. My sister Lois vakungoita zvedombo achingopengereka nenyika. Tete ndinorota mama vachichema vakanditarisa. Hama they've turned their backs on me. Hanzi tikakusekerera uchandipedza takatarisa. Haisiri secret kuti ndakaromba tete, ndinogara ndichizvituka. Ndakambonochema paguva pamama mushure mekunge ndavarota vakandifurantira. Mama, I'm sorry. Ndakadestroya the little family I had. Family makashingirira mutitengesa madomasi mama hakuchina. Kuda mari kwangu kwakaita muende nguva isati yakwana. Noisi mubvana wenyu ava kungoenda nenyika. Lee haachagoni kufamba, ndakamutsvangira nurse aid. Ndine mari tete asi mufaro chaiwo handina. naLuke hatichatambi tose, akandibandisa masimbe anopisa. Namosi hai hatina kuzomboonana zvakare. Tete I tried kuonesa vanhu kuti kwavaenda uko haisi chechi asi cult, asi hakuna nokuteerera. Vachapepeuka vourayisa hama, vana kana vabereki chaivo chaizvo. Ndinoti stay away get rich quick schemes. Stay away kune mbinga dzamusingazivi kuti dzakawana mari sei. Haisi yese clean money, imwe ine makuva pasi. Tazvinzwira toga kuti mukoma vakabata mazimbe anopisa vaina kuchechi vasingazivi kuti pane zvavari kubatisiwa zvinopisa kudai. Usharegai tipinde munyaya inotevera. Inyaya ndakaitumira nezuva manheru ikandisiya ndakashungurudzika. Handizivi kuti audio yedu ichabuda sei because pane sound. But anyway, let's just continue. I recently discovered your YouTube channel and my eyes are open now. Tete, at 37 years, I've been watching and listening to your channel for 2 days straight, non-stop. I realized kuti editorial victim. I grew up in Zimbabwe and my parents were still and very protective. Nokutenda Mwari kuti handina kubuda mugwara. Me and my siblings hatinambomvera taita musikanzwa chero vakomana oyembanje nezvimwe. Mwari ngaatendwe. Zvakatangira kuchildhood. My parents always made sure ndaishanya navo, ndodzoka navo. Up to this day, I don't like people's houses. However, hama dzayo yakuzoshanya kwedu and we shared our bedrooms navo. I remember zvishoma because I was young, ndiri kucreche 4 or 5 years koko. My older female cousins, vana baba munini, my dad's young brother, daughters, ndo vakazvitanga. Vaituya titambe, but vaindibvisa murugwa, vondipinza zvekumwa. Vaindivatisa nedumbu, vovhura magaro, vonditya. Believe me, I was clueless and never told anybody. Ndaingoti tiri kutamba. Tikaenda kumusha kunoona mbuya, vaitovhara door rebedroom yambuya. Vondibata-bata, ndaingoti kutamba. This happened 3 times I remember, but I think I blocked zvimwe in my mind. Ndakatoitwa chilerubenka apa ndisingazivi. I cried tete after listening to your stories. Ndava kugrade 2, I clearly remember my other cousin mukomana akavatawo murumedu. Chaitovawo chikomana kuprimary, but one morning ndakasiwa ndakavata nanasisi vangu kusendo vauya akapinda mugombezi mangu ndokundivhura magaro akaisa chinhu chake chaive chakati mireiwo zvemwana mudiki. I felt kuti it was wrong, but ndaingoti ndongotamba kunoita macousins because my daughters aba munini vaimbondiita izvozvo. It's funny how my mom protected me outside our home, but inside she trusted visitors. Imba yedu yaisava nemabedroom akawanda, so visitors they shared with us. Hapana anozviziva izvi, ndakutoudzawo imi, maybe ndosaka ndisingaroorwi. Amen. Ndikazoita mubereki, I will never let my children shower or sleep in the same room with any children. Hakuna anonzi mwana ari young
and innocent. I feel violated and handina kudzidziswa izvi zvekuti nobody touches you. Ndakatozvidzidza kuprimary tunjere twakudhonzawo mbijana. I feel vana need to be educated about this very early in life. But right now I'm single and self-cater. My relationships, they don't go anywhere. I fall for the bad boys who abuse me and want my money. Don't know women are masculine. You want cheat or feminine, but kwana munu kwaka homa. Pampacho did it too soft, forgiving, and too understanding. Do feel with a good go dino shanda and look after myself as it would be nice to have somebody and not down really right and the genuine. Dini wenyo. Really weird. Kuti choti vana vaenda ku holiday pane vanongo svika vachifura vamwe Fedweka zvakaoma. I think this is an eye opener to all the parents. Kuti even patinoenda kuma holiday kuya kwana ngoko. Fedwe sisongariwe ngavana. Uyezve developa ushamwari nevana venyu kuti zvinhu zvizhinji zvinoitika kwana zvamunenge musingasivi. I'm very glad because ndavabvunza kuti hazvina here kuzokuaffectai kana kuti zvizokuitai kuti muzotanga kuva nedzimwe pfungwa sevaya vaina zuro vembwa vaya vakati aiwa ndotenda Mwari handina ndiri munhu ari right sandaroorwa vanogara kuLondon ndinesi ndozvavakangosangana nazvo asi vatozviona izvezvi kuti zvadzora ndangariro. Ndoona kuti Zimbabweans tine zvinhu zvakawanda zvaitiwira tichikura asi we never shared with anyone because our parents vakanga vasina open door approach vaivhara zvakaoma. Alright. Regai tiverenge nyaya yakatumirwa nezuro. Hanzi tete nedare mese makadini ndiri mukadzi ane makore 24 ekuberekwa uye ndine mwana 1 ane 6 years. Ndine kanyaya kadiki kandikuda kubvunzawo vedare. Ndichida kupiwa ma-advice. Ma-advice andiri kuda kupiwa ndezvazvakanakira nezvazvakashatira. Tete ndiri kunyika yeBotswana kwandiri kushanda ndichichengeta vabereki vangu nemwana wangu. Ndinoshanda samaid tete kuno kuBotswana ndakauya mugore ra2020. Ndakasangana nemurume wandogarisana naye tete nanhasi semurume nemukadzi. Ndingangoti murume wangu chero hazvo asina kana sendi rakabvisa umba kwedu. Chero tsvakirai kuno hasati aendesa kuvabereki vangu. Takasangana nemurume we2021 muri muna September. Murume wangu ane 35 indine 24. Murume ane mwana wake mumwe chete ini ndine wangu mumwe chete. Asi patiri tose hatina mwana watinoti wenyu. Umwe neumwe ane mwana wake. Baba namai vemurume vakashayika ini vangu vabereki vese vapenyu. So murume uyu tava ne4 years tichigara tese from 2021 kusvika izvezvi. Zvokuti kana tikasvika September tinenge tava nemakore 4 tichigara semurume nemukadzi asi asina chakaendesa kumba kwenyu. Tete patinoenda kuZimbabwe ndinoenda ndichinogara pababa namai vangu. Hama dzemurume dzinoziva kuti hama yayo inogara nemunhu kuBotswana uye vazhinji hama dzemurume ndinotaura nadzo parunhare. Tose nemurume tinoshanda. Gore rino ndiro ratanga chifunga kuti muna December tinogona kunongesawo pashoma patawana. Unfortunately hachakwanisi pane zvakazoitikawo. So murume anga achiti muna December toenda tonotambira Christmas kumba kwavo sezvo hama dzavo dzichiziva kuti ane mukadzi waanogarisana naye kuBotswana. Hepano pane dambudziko. Ini ndinobva kumhuri iri very strict, mhuri inonamata, mhuri inotya Mwari. Muna 2023 ndakaenda kuholiday muna December Christmas. Mai vangu vakati iwe hauna kuroorwa. Murume wako hana mari yakaunza kuno. Tinozviziva kuti munogara mese asingazvive zveikoko kwamunogara kwete kuno. Muchinge mafunga kuya kuno, iwe mwanasikana wedu unenge uchigara pano pamba pevabereki vako. Murume wako anenge achigara kwaanogara sezvo asina kuroora kusvika azoroora ndipo pamuchazogara mese. Saka tete takachifunga kuti December tirelocate tidzokere kunogara kuZimbabwe kunotanga upenyu hutsva. Saka murume ari kuti tiende kumusha kunogara kuZimbabwe tichinogara kwakasiyana
hazviiti nekuti ndinenge ndida kuti tipote tichironga kana iri mari tichiunganidza tichironga pamwe chete kana kuri kunoroora tonoroora asi tichigara pamwe chete. Saka tiri ndauyawo kune vedare renyu kuti vandiudze kuti ndoitawo sei panyaya iyi. Amai vangu vakati kana wafunga zvokuya kuno nemurume anotanga aroora, kana asina kuroora achagara kwake, iwe wogara pano pamba kusvika murume wangu aroora. Kwatinogara kuno kubodzana tete upenyu hwava kutanga kuoma, mabasa achawawo. Saka nemurume takatenga chimota chekuti tikwanise kurarama. Chimota chichatiunzira mari yekuti tirarama. Saka nhai vedare ndoita sei? Mai vangu vari kudzika madziro. Mai vangu vari kuti havadi kunyadziswa munharaunda kana kuti ndiite mistake ruviri. Saka vari kuti nditsvakire basa pamba panogara nemurume asina kana chakabvisa. 2023 takambozama kudzoka ipapo tainge tisati tatenga chimota. Mai vakazviramba zvokuti tigare tose. Pavakaramba kuti tigare tose pasina chabviswa, murume akabva aramwa, akabva ati achadzoka kumusha sezvo tichinge tisingagari tose pavo. Achiti anoda kuti tironge pamwe chete. Takatengawo zvinhu zvemumba zvakaita semaTV, mafiriji, tikabatanidza mari. Firija iyi iri kugara kumba kuvabereki vangu. Zvekuti kana asina kuzoroora handikwanisi kuti ndizoti kuvabereki ndipei firija yangu ndiende ndinogara. Vanenge vobvunza kuti wakunoda kunogara kupi usina kuroora. Zvinhu zviri kuti ndoita sei nhai tete vedare? Ngavandiudzewo kuti ndopafambisawo sei. Ndoteerera mai vangu ndinogara pamba sezvo murume asina kuroora. Topota tichionana here here and there. Kwakazowana umwe kudzoko ava kuti ndakutogara naye. Komoti yatakashanda iyi panoitwa sei? Komakore atagara tese hazowani here umwe anenge achida kugara naye konapo? Ndogara here nevabereki pamba ndogara nemurume kuZimbabwe? Ndonyembera vabereki kuti ndiri kubasa kuBotswana. Vedare ndapererwa, ndibatsireiwo nebasa. Vazotumira message zvakare vachitaura kuti ivo vakaendesa tsvakirai kuno ikarambiwa. I'm a bit confused panyaya. Ende kwanzi mama vakatotaura kuti iwe kuBotswana kuitsoke unogona kugara nemurume. Asi kana ungosvika kuno kuZimbabwe hazviiti, unondinyadzisa. Saka gara ikoko muri mose, asi kuno bodo hatidi kuzviwa. Saka unoona kuti mama varangetira society because she is a very strict person. Atakwa very strict plus family inonamata. Saka zvinovanyadzisa. Saka sister vari kubvunza kuti saka tiite sei? Tiende kuZimbabwe here ndogara mumba kwedu? Kana it's just complicated. Asi my caution is vakatenga chimota ivo nemurume wavo wavanogara naye. Vakatenga furniture, vakatenga mafiriji, vakatenga zvinhu. Asi murume haana $1,000 yekungoendeserawo vabereki kungoti ndiri pano. Indoona sekuti kushaya respect kuti murume angogara newe achitoda pabenefits. Pavakamboenda kuZimbabwe akaramba, akatoramba akadzoka Botswana akati ai hazvibatsirika ndisagona kugara newe. Murume anoda bebe rake. Asi kana uchigara nemwana wevanhu kaikobvisa ndo culture yedu. Kungobvisa nekuti munoziva danger iri apa. Danger iri pate kuti kana munhu akamuka akakufira unoita sei? Ndipo kunobhadhariswa mombe 10 kawana bausina kana mari. Saka I don't know kuti munofunga kuti kudii. Handiti iwe ngosiye macomments novaudza sister kuti vaite sei, vaende kuZimbabwe vadzokere kumba kwavo here kana kuti vaende kuZimbabwe vanogara nemurume pasina kuroorwa. Handisi kuti munozviona sei. Ndamwa mapiritsi upi dzatakakubata izvezvi. Alright. Nyaya yedu inotevera, tisati tapinda kunyaya yedu inotevera. Ndakatumirwa mameseji nemadzimai maviri vari kutsvaka rudo. Kana kuri kuti tine mabradhawo panapa ndekutanga ava ndimhamba vane 53 years old. 53 saka munhu mukuru. Saka ndikuona sekuti imiwo kana muna nadhenti venyu, guys ngaindokudza nyaya isandinakerenga. Kana muna nadhenti venyu vari single, paita chibhebhe apa. Ndoza kuti muchati vatete kuna ari corrupt. Aiwa ndisi corrupt. Kazhinji kachona kana una baba tongoti mai vashaya, una baba chete. Anochengeta baba kwavo uri kuUK ndiani? Itori good idea kuti vawane chibhebhe varoore pane kuti vagare voga. Because kana kazhinji kachona statistics zokuti kuti kana mukadzi wako akafa ukasaroora you die also. Ndoza kuti nyaya is a big thing in Zim and it's a taboo, right? Iwanyaya panotete makadi ndiri mudzimai ane 53 years and I'm a widow living in Bulawayo, Zimbabwe. Tikutsvakawo kufambidzana naye ane makore 55 to 60. Ngave ari single, akafirwa, Christian, honest and laughing and HIV negative. Cell phone number vaisapa
Thanks tete, I hope you read my message. Saka mama vari kuti vakafirwa ende vari kutsvaka munhu wekudanana naye. Rega tichipane imwe nyaya again yakadai futi. Right. Verudo, women seeking love, the segment of love. Hello tete, zina rangu ndinoitwa dash. I'm originally Zimbabwean. Asibari chino ndinogara hangu muJoburg. I'm a single mother. Yeah, one boy and one girl. I'm looking to meet someone special who shares similar values and qualities, and I believe they are essential in a partner. Ndoda munhu handsome, inside and out, humble and kind-hearted, supportive and understanding, and a great sense of humor, and loyal. Somebody who values loyalty and commitment, is genuinely kind and compassionate. Between 25 and 60. For me, honesty, trust are non-negotiable. I'm looking for someone who values truthfulness and transparency in a relationship. Chetendo mbamchichaona ushamare pamoyo. Kachane wende 3 months nchikufollowa. My gentleman uripi, my gentleman nika was my baby. Ami pakadirana my baby. My gentleman. Kwaita zvibaby vari kuti ndirikazi kuti simbe vane makore havana kutaura makore avo asi vati vanoda munhu ari between 25 to 60 vati vanoda munhu ari kind, munhu anofara, munhu ari ane sense of humor, munhu anofara kuti vanhu vari too strict handiti asi munhu ari loyal, munhu ari transparent ndozvavari kuda. My gentleman, ngatisanganei nemabhepi kada kupai mabhepi kuda imodi imo mama ndinoshayira kuti tipe ibhepi racho tione zvinofamba sei handiti kuti ungonyarara. Alright, nyaya dzacho dzakawanda. Ndakaiverenga here? Handisati ndaiverenga. Alright, ngaitiverenge nyaya. My story is long, but I'm going to talk about the current story. Maybe ndingarekwirwa ndikataura zviri kundinetsa. My girl aged 19. I grew up with both parents. My mom always seemed to have hate for me. Ndaitoshaura kuti ndakanyanya kuvaita sei. She never spoke mashoko anovaka, but mashoko aitoputsa mweya wangu. Vainditi haudiki kana kuti hamene zvaungori une unhu wakaipa nezvakangodaro. I just grew up believing kuti I was not enough. All the depression I've ever felt from 12 years old till now was mostly because of how she wounded me. Nyaya yacho was later revealed to me to be spiritual. The pastor who counseled me for a while vakamboti zvakaitika muupenyu hwako was too much for you to carry. I'm delivered now, asi ndinorwisana nezvakawanda that I can't really talk about now. But what makes everything worse is my mother still has no love for me. Ndaitobofunga any means of escape just to be away from me. I prefer kutogara nehama than kugara navo, because even if relatives don't treat me well, ndinenge ndazvijaira. She sees a failure and a disappointment, but I'm just trying to live. I didn't fail in school and I meant to continue my education. As vanongoona failure and disappointment, rudo chairo nditoriona ndotoriwana kuchechi kwandinomboenda. Not that my dad is upset, but I can't really open up to him. I'm traumatized from something a girl should easily be able to tell her mother. When I was still a minor, I dated a university student who took my virginity, and we dated till they say I never saw Akaita nekuti he was my boyfriend. Didn't akaenda, and he would give me hopes kuti he would marry me and so forth. As even in the relationship, ndaita nights akawanda picturing how it happened. Ndaitanga kuchema ndichizvituka kuti why you didn't say no? Why did you not fight? But now I realize that it was actually sexual abuse, because he didn't ask for my consent or anything. I realized it was abuse because I remember I just looked away, waiting for what was happening to be over, not being able to move or to speak. I just went silent after that. These are things I should be able to tell my mother. I told you, I've never been able to open up. I remember really early high school, I was harming myself because of depression and suicide thoughts. It's not even like she's traditional and old and doesn't believe in mental issues. No. Few years ago, my sister struggled with depression. I remember I could travel in a hurry just to get her help and be there for her. Vaisada acheme okuditimunetse shielding her. Asinine, I dealt with depression kubani 12 years old. But not at once did she care or ask me
or worry. I once tried committing suicide early this year when I was staying alone, but it didn't work. She doesn't know. I did get counseling and a bit help from Pastor Church in private, but I'm still under the same roof with her, and there's no longer considering other life challenges I'll be having. And not mufunga kuzvifunza tinongotenda Mwari nekuti I'm still here. He has a purpose for me even when I don't understand, and church has been helping me a lot. I don't know when things will get better for me. Just a small encouragement for mother who have teenage daughters or sons. Please love them and try to be there for them. Love can do more than what you think. And for those pregnant, please try accept your gift from God and don't reject a child by any means. The root of all this is because she tried aborting me when I was still in a womb. Saka mwana kuchema kuti mama avandidi, mama vanogara vachingona mistake, mama vanogara vachinditi haudiki. Ko mwana anogotadza nekudika panyaya yachona handi mukuona zviri kuitika paturungu. This is a tip of an iceberg. Problem ndekuti mama vatauri dambudziko kwayo vakambozama kumabhota ari mudiki, saka tizivi risini yavaida kumaabhotera. Asi mwana wavo vabereki ngatidzidzei kuda vana vedu zvakafanana with tifananidze rudo, tisasharudza. Ende vana vanoona vanototaura kuti auyu anodiwa inini handidiwi. Sister vakamhanyiswa kuchipatara vaine depression, asi mwana haana kuendeswa kuchipatara nothing. Saka zvakaoma hazvo. Handisi kuti tingamupawo advice kuti kudii mwana she's crying for help. I think what I can just say is suicide session. We watched the video ndakaposta suru. Suicide is not the solution. Handidi kuma problems atinenge tinawo. Mazuva emunhu akaberekwa nomukadzi mashoma uye azere matambudziko. Asi there's one thing that I want you to know is killing yourself is not the solution. Handiti hapana chisingapfuuri, zvese zvinopfuura. Mapiritsi anaomera zvakanaka. Unobva wakuda kuvata chaiko ndiko wakuda kuti ndendamboti. Alright. Regai tione nyaya kana ndisina kusiya anything. Pane nyaya iri pano. Tete, please help. I'm looking for a job for my sister as a psychologist. Vanogara Cape Town, vane degree in psychology, but as you speak, akangogara hasi kuenda kubasa. She has been married to her husband for the past 4 years, but havasati vane mwana vese, and iye hasati awana basa. By the way, she was married as a single mother. But chete handidi kunyema, murume wake gets to a point yekuti anomudza mashoko anorwadza. As I'm writing to Tete, my heart is broken and I'm crying because of mashoko anoudzwa nemurume wake. Zvakaoma. If not kuti tiri nherera, we don't have any relatives ekumhanyira because shoko ravo repamuromo rinoti tiri mahure. But I thank God tese as sisters tave kuvarume. But our life story yakaoma zvayo. But prayer keeps us going. Thank you for always teaching us to pray, and may God bless you abundantly. Anyway, zvinorwadza kuona mwana mai wako achishungurudzwa. Vasvika pakutora peni, vasvika pakunyora uchiende ndotsvakirawo mwana wamai vangu basa ndi-psychologist. I think vanhu vanoshanda kumedical, vanoshanda in the medical field, madoctor, psychologist, machichi, I think pane board ravanoregister naro here. Handifungi kuti munofanira kunge muchitsvaka basa kana ari psychologist, basa rofanira kuva riripo. Vanogoredhesa kuboard, handizivi zvinonzi chibhondi remanesi nechichi, handizivi. I'm not informed, but what I know is pane board ravanoregister naro. Then wonyora matest, then motsvakawo basa. She has to do. Wanyorewo matest anonyogwa iwawo. Put yourself out there. Madi kana uri mu abusive relationship, unombowana kupi simba rekumuka ugeze, bozi unoshibonza ungoni, hauna chaunogona uri benzi. Takumpinda munyaya yedu yekupedzisira. Ara nebenzi, hi auntie, how are you? Ndiri middle-aged woman, I would say mid-40s, and ndinoreura kurara nebenzi for ritual purposes. Kwete benzi iri handisi ini ndakaita twike brain. No, not at all. Ndakatongorona richipengawo, ndikarisiya richipengawo. Difference iripo ndevekuti after ndarara naro ndakazoita cash. So ini ndakanorombera kugana. Tete, what I want to tell you is people will do anything for money, anything to be among the top. So this is what ever happened to me. Tete ndaivene cosmetic business langu. Raindiunzira big containers from Ghana. Ndichitengesa Roche butter. I supplied the big companies. I supplied pharmacies. They supply my company anogadzira mafuta. For those of you who do not know
raw shea butter pa skincare even mumvuzi chairo chibaba. It's one of the best ingredients. So shea butter iri mu demand for kugadzira sipo, mafuta, shampoo, bath cream, bath foam, foam bath and so forth. So kuti ndipinge mune zvindakazviziva when I went for this organization for about 6 months. Ndakadzoka nayo shea butter. Ndobva ndatengesa ndikaona kuti vanhu vari kuifara. So ini ndiri kugana ikoko ndibefriended egana nelady ainditengera achiwatumira kumusha. Vanhu vakatanga vari vashoma through word of mouth. Mbiri yeshea butter yakaenda mberi. Dzamara ndava kuwana ma-contacts from big companies until the money was trickling in and I was doing well until one day Loredu yaitwa hijacked nema-rebels. And nopera strong sure apa ma-company aya they'd already paid me mari saka vaitoda ma-product ini product apachina product is nowhere to be found. So I don't take my shea butter nechikwerede from a supplier kuitira kuti ndikwanise kugadzira order revanga vandibhadhara, but still chikwerede chekwandainge ndatola shea butter apakumba and gotten a big tender. Masupplier achita handibi shea butter ndisandabhadhara chikwerede abazi tender I could not afford to lose it. I was between a rock and a hard place. So ndakapinda mundege ndakananga Ghana kuti ndimbonozama kunoonesana nema-suppliers. Tete ma-suppliers aioma musoro kuramba kuti ntanda chaiko. So I was desperate for this girl to fall through. So Ghana nemfriend uyu akanditi pane waiziva aigona kuzondibatsira ndaigodi tete. I was panguva yakaoma. Ndakakotevera friend yangu uya akandiendesa kumwamba. Hazvisi zvemuAfrican movie zviya. N'anga dzinomonera maZambia nekupfeka zvuma dziriko. N'anga iyi yakasvikonditarisa ikati ndainge ndaiswa munyama nemahaters angu asingadi kundiona ndichibudirira. Kundigeza munyama n'anga yakati inogona panga pasina problem yaizide kuti mahaters angu achazama zvinofuti saka munyama waida kuti uiswe pane munhu agara anofamba neroad asina anomutsvanga asina hanya naye. The solution benzi anti ndaitofanira kutsvaka benzi ndosangana naro pabonde zvinhu zvangu zvigofamba zvakanaka. Tete ndakatemberwa nyora muzvidya umo. Tete ndakadzoka kumusha zvaida senge zviri easy kunorana nebenzi asi dilema yaivepo ndeyekuti ndorana kupi uye ndorana naro sei uye kupi. Ndakazotageta rimwe benzi raigara pasi pebridge asi benzi iri raifanirwa kunditrasta first. So ndaienda nechikafu ndichienda nechikafu dzamarara ndichaira. Ndikakuudzai kuti as fun as it sounds benzi iri was not that bad. Anga asiri violent asi waiona kuti brain hadzina kubatana. So one day ndakazosipeka drink ndainge ndamuvigira akabatwa akati hai akaita hai libido. Ndakatora urume hwake ndikashandisa nemushonga yandainge okay. So one day ndakazosipeka drink ndainge ndamuvigira akandakwa akaita hai tikarara. Ndakatora urume hwake ndikashandisa nemushonga yandainge ndanzi ndishandise nasekuru ndikandoisa murwizi after kugeza. Ndakazadza tabu yangu nezvigezeso ndichida kubvisa tsvina pamberi wangu nesmell pamwe nema-antibiotics sekuti benzi iri raisava hygienic kana tazogara kana tazogara mari nechitema inokutuma kuita yese. Imagine me a business lady sleeping with a homemade man. Benzi zvaro rinotsvina. It was not easy but it had to be done. Ndainyudzwa nema-big companies aya kutopinda mujere. Ndikakuudzai kuti after this ordeal money started flowing in my company. Ndakatokwanisa kubhadhara zvikwerede zvangu zvese zvandaiva nazvo ndikatozowana mamwe matenders zvekuti zvinhu zvikafamba zvakanaka I'll be exporting internationally. Yes, ndiko kukura kwatiri kuita. Tete I never saw benzi riya zvakare. Ndakatomboenda kubridge kunoritsvaka just out of curiosity tete asi benzi harisisipo. Hapana anoziva kuti benzi rakaendepi. Hapana aiziva nezvebenzi repabridge tete. Kuti ringange rakafa. I never intended it to be that way. Sekuti sekuru had told me kuti ndikangopasa munyama kwari chete. Asi mumwe woti chero ikange rafa rinotsvakwa nani. Tete I'm such a bad person and I did wrong. Raiva benzi asi ndaisafanira kuita zvakashata. I'm still recovering handiti asi hope dzandibata. Tasvibira toganya iripo iyoyi. Kwai ndonya iripo kwai vakavata nebenzi vachiitira kugeza munyama svika benzi ringatore munyama wavo riende. Zvinhu zvavanoita vanhu. Ndakambohwa futi vamwe kuvari kunhingirikini kwanizotaura vanhu nofamba nema-P series. Munoiziva P series?
vantu vabare P yakanzi P moti zasingakiri asi vanovata nemusikana benzi zvakaoma takaiwa nyaya yachona meno tichaita sei asi tichameka plan kuti inge iri pano tikakwanisa kuiwana ini handichavi zvakanaka ini rakaende vati munongosiyawo makomenzi muchingoona kuti munosiya makomenzi anditi munosiya kuti story B chingoita makadaro tinokutendai nekuona kwamaita muve nezuva rakanaka Mwari vakuitire zvakanaka tichadzoka zvekare mangwana ndatenda bye bye